ndakwira udare rangu kuda kuti pachena nemurume wandinaye anonzi Plastic Smoke kuti achiri kuda nezvangu here kana kuti kwete. Semadaro amai. Pamusoro edare kugara kwandikuita nemurume wandinaye handina rugare chekutanga chikuru chananyanyokwirira dare ndave ne2 years ne2 months handizivi bonde. Murume wangu ndikumubvunza zvakabva kupi izvi, ndinobvunza murudo, ndinobvunza muhasha, handina mhinduro yandiri kuwana. Murume wangu kana wadi zvinhu zvakazviwana kwawakazviwana enda unotaura nemunhu akusunungure, ini ndisunungurwe ndichiri kunzwawo kuda murume. Zera rangu ndichiriwo mwana mudiki, ndosvikepi 2 years ndakanyarara. Handina hama yake yanda ndakaudza, handina kana hama yangu yanda ndakaudza, ndakaita secret ndichifunga kuti ndiri kuchengetedza imba yangu. Asi murume wangu ari kundiitira hutsotsi hwakanyanya. Ndikaenda kwaanoshanda ndinosangana nenhau dzakawanda. Ndinofonerwa nevakadzi vake vaanopa nhamba dzangu vachindituka vachindiudza kuti iwe uri gedho rokugarira kurima kumusha, uri wardrobe yakamirira kurongedzwa hembe. Saka ini ndosvikepi ndiri wardrobe. Madzimai nyararaika mudare munomuka tokubvumidzai kusumudza maoko muchicontributa kamune mubvunzo nyamda kubvunza vanhu vari pari kunoko. Taunisana pamusoro pedare inini kubuda pachena vautana mukadzi inini ndikatoda kubuda pachena ndinazvizomukanganisira pari kuti inini handina bonde naye ipapo pautata ndina bonde naye ini ndogara basa kwandoshanda nditopuwa mafutezi ndiwana mafutezi kana 4 days pamwedzi zvandiwana 4 days pamwedzi dambudziko ndofunga tambogara pasi kataura zvichigutsikana nazvo vatenga zvichigutsikana nazvo ndakataiwa panishakaya patokwanisa kufamba asi kufamba kwacho kwatinokwanisa kuita obviously tofamba tine mari inini kana ndishanda ini kutobheta dhanega mukati wako mari ndianotambira mari ini handiva nemari pazvinhu akatambira mari ndopuwa mari shoma shoma ndokunopuwa $30. nyaya yemari ngatisiyana nayo. Nyaya iripo apa ibonde. Mune dambudziko ramunaro here? Ivo vanozviona. Hauti wewe iwe uzvione here? Ini ndivo vasingagutsikane neni asi mubamandora. Iwe unogutsikana? Ndorara navo. Pamusoro wedare inini nemurume ndine vana vatatu. Kumira kwenhembo yemurume wangu ndinokuziva nekusamira kwayo nhasi. Handingakundikani nhasi kuziva ini kuti murume wangu asiri baba mumba. Nhasi unogore rinorave rechingani pandazvera vana vetatu. Paakanditi inini ndiri kuzvinzwa ndiri right. Ndakamuti ndakasiya mapirisi 2 years dzandakasiya mapirisi. Ndikamuti ndikuda mwana. Ndine mwana musikana 1 nemurume uyu. Upenyu hwangu ndine mwana musikana 1 ndodawo mwana wechituwo chisikana. Ndikamuti kana ndakundikana kuita mwana musikana ini ndakwira kudare nokuti uri kundionesera. Ndiri kudawo murume. Iye kwaari anoti haana mari. Anochinjanisa mafoni. Ari kumachinjanisa nei iye asina mari kuti afambe azvigadzirisa. Ari kumachinjanisa nei? Anoenda paFacebook, ari kutaura nani nandisi paFacebook. Anotumira nhengo yemuviri yake yakasimba zvandinoona paWhatsApp noumwe mukadzi. Asi kwandiri haisi kumira. Saka vada kuti ndiite seiwo vedare. Murume, nyaya wainzwa nemukadzi unoenda paWhatsApp panguva yawaienda vakabva vasangana navo. Saka iwe uri kuti iwewe zvitaura mukadzi uyu hasizvo zvindiitira here enda kupokana kana kutaura chokwadi tibatsira nekashama. Inini iwo kana zvo hasigutsikana semataura vaita inini ndinochiita chikugutsikana. Pamusoro wedare nawinda kangoiriwa hwegwa aiwa rekaita rushungu dzangu dzipere. Nawinda kangoiriwa hwegwa inini Amai, pamusoro. Amai. Munoma mcheu iwe kana uchema ine kuamkana kana uchema ine kuzipuza bani. Pamusoro inganyarara. Amai. Nyaya ikai makasamupa mukana wokutaura murume wekoyo. Hapana munhu anosiya bhatike padare. Saka imimi hapana munhu ungabvuma kuti nenguva yako haisi kushanda here mwana uyu. Hazviiteka. Kasi haisi kushanda. Haisi kushanda. Bhozi mukadzi haangakwidze zwi soka. Hasha dzinobva
ndo zvinodzikisa hasha. Saka tikumunzwisisa mukadzi uyu, but iwe haungasiye bhatye, unoda kubatsirwa chete. Mukadzi wako uri kumuda here? Uri kumuda? Tokupa mukana kakundofamba kuti zvinhu zvigadzirike. Usinganyongoshe mukadzi, musinganetsani, muchifamba murudo. Hapana chakaipa. Wozama yone shungwa. Unoona vanogona kudonha BP. Kana kune vanobatsirawo, vanoziva vanogona kubatsira. Wozi iya nyaya yekubatsirana kuti imba igare ita sei ichengetedzeke. Asi pari pakubatsira manje. Ivo hauna here isaiti. Wozi kana unomwe mukadzi isaiti. Gadzisi. Wozi munhu anenge vati pamwedzi wangu wanomwe mukadzi wavo wakujira naye. Akamugadzira. Hauna mukadzi. Ndiye chete. Taura chokwadi. Kuti naye arike. Taura chokwadi. Ambaye mda shama aiwa Pari zvinaona. Waambenga una yao. Kare. ndipo wabuda pa WhatsApp kare. WhatsApp ndo kulongeda, WhatsApp ndo fata zvuku bata unosha so wifi. Pari mutare Pamusoro yasetu, ndakuratirana neshamwari yedu. Kana tichise varume sezvo tinobva kubatikana. Kana tichiti madzimai atakatora kuti tivape zvinhu zvavo kuvanyima. Nhai shamwari yangu, wakapedzisira chini kuita bonde nehama yako? Mama. Tarisai kuno. Amai. Tarisai kuno. Tarisai kuno amai. Waiva muzimu wangu paindikudza ndakatibonderi netu vakangani. Sei usiri kuita bonde nehama yako? Omaro mamu. Kuti ndoshandisa kusaimona. Apa padhuza. Paneka dhora kwasaimona kuya kudzidhura. Ivi vanogara kukamaya. Pano Dhora kubva kudhora $3. Kutadza kuvapa. Kusaimona hakuna imba here. aona Imba iriko, ina urambidza mukadzi wekupanda kwangu. Kana mukadzi wakamuda bonde. Ina urambidza mukadzi kuti kubaza wanga kusvika. Ndichone chike Benjamin ndotogara. Amai vakanzi nhasi vafa. Munoona mvuri chita. Hausi kumira mvuri nokuti ane hembe dzaakarasa uyu. Ukumirira kuti handina kushandiswa mashandisirwo anenge ndiite. Chivanhu. Kana vanhu vasingachiziyeka chiriko. Saka mudziyo unoda kushandwa. Ndonyaya. Anoda kubatsirikana murume. Bosi tokona kumubvunza mubvunzo yese kuti wakapedzisira rini, wakaita sei? But hausi kushanda. Asi unoda kuti uita sei? Ushande. Saka anenge achikwanisa kubatsira murume ngaita sei? Ngamubatsire. Isumudzire keteni. Nai mukuru une dambudziko here? Ndizvo zvindambudziko ndizvo. Abvuma ake. Abvuma. Alright amai. Isisi wangu. Shungu dzenyu ndadzinzwa. Vanodzoka mudare musi wa6. Musi wa7. Kasi pari zvino. Batsirwa iyi. Wanzwa? Mudzimai uchi kumuda. Une vana vangani? Saka wakanga wakasimba saka ingoita kuti imba yako ita sei? Mire zvakanaka. Pari zvino amai handikwanisi kupasa imba yenyu. Manzwa kamai? Murume mumuda. Saka ndosoka kabatwa neshungu. Vanokuda nozvinzwa. Chibuda muende kumba. Chitora mukadzi wako ende naye kumba. Kusaimona kunogarwa nemukadzi futi. Wazvinzwa? Usaomerwe stage zvotadza kuti mukadzi. Mune makabhini kako? Ebasa ka. Unoshandira maChinese. Iwe kai usanyepe. Ngaagare mukabhini imomo. Sungobata mukadzi wako ende naye. Mire mama. Vanondirambidza kuenda ikoko vachiti kwai ndiri kugara nevarume. Asi ukaenda ikoko unoona dhora chorakavhagwa kana vari kubasa. Asi ndikandiende kwanondirambidza vachiti kwai ndiende nevarume unoyakuenda amai ashama ati achada kuti mutauri. Apererwa usingaiti. Unoita famous nokutadza kumisa nhengo yako. Zoita famous nokurara nemukadzi wako.
Ayo baba iyo. Tora mukadzi uende kumba. Ndizakuona masumukira ako ndanoedza kuti murume akasimba here. Sumuka toni. Saka tora mukadzi wako ende naye.